Kulian TV atibatike zvechopu muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka iko zvinezvi. Current situation yezvinhu zviri kuitika kunyika yeZimbabwe. Kana uchangosvika panapa kari kekutanga, gara wasubscribe nekuti ndo pauchange uchinzwa nyaya dzese ma-updates ezvinhu zvese zviri kuitika kuZimbabwe. Kana uchingogara uri panapa, ngoma ndiyo, hatina time to waste kune vese vanodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboikane. Situation iri panapa, mutambo watsvuka ropa. Nezuro muHarare maionekwa madrone achingotenderera manheru. Amene kusaziva kuti aikontrolwa nani, but madrone ainge achingotenderera Harare yese yakangorara achingoonekwa madrone akatsvuka. Madrone aya makamera. You still remember there was that guy aitaura kuti zvoni inenge iri surveillance kuti tione kuti zviri kumira sei, hanzi ndechida kuona kuti ichi chiri kuitika, tichiudza vanhu kuti mapurisa akuuya kuti vanhu vasasangana nemapurisa. Zvakawanda zviri kuitika, ende pakabuda tsamba ichinzi yabvumidza demonstration. Tsamba iri kunzi yakabva kupolisi, asi polisi yacho yakazobuda yakuvhunduka yakutya kutaura kuti hatina tsamba yatagadzira, hatina press. Zvinhu zvakawanda zviri kungoitika, but nyaya iri kunyanya kutyisa vanhu ndekuti Christopher Mutsvangwa nemukadzi wake vakamhanya zvakaomarara. Christopher Mutsvangwa vari kunzi vakaonekwa vachibuda nejet iro rina EK714 vakananga kuDubai, ndokwa vakatizira vaChristopher Mutsvangwa, ende vari part of zvigananda vachitonzi uchanyara zvako. Saka Christopher Mutsvangwa munhu kuti anoziva mushe ma-war veterans avo zvavanokwanisa kuita, saka akatogara abuda akatiza muZimbabwe. That's the situation. George Guvamatanga same ari kunzi ndiye umwe futi akangobuda zvisinganzwisisike. Kuda tagwirei ameno, but ari kunzi akawanda asi kuoneka kuti ari papi. Ndo mamwe masituations ari kuitika kuZimbabwe iwayo. Pakatooma hama dzadiwa, pakatoipa wiki neuchibvayo. Ari kunzi futi ari kunzi akatiza futi. Ndo masituations aripo. Ameno kuti these guys tingati ivo pachavo, I understand kuti kana pasina anything chinenge chazoitika pamberi pacho vachazobuda vachiti kudini. Because apa imba yaBlessed Geza yakabhombwa kureva kuti hakusina kudzokera kumashure, yatohondo yavatotangirana kudhara, ende vanhu vacho havatye hondo. And a lot of people ndine vanhu kusangana navo vane zvakawanda zvavari kutaura kuti zvoni alright, Blessed Geza agara ari war veteran, akaenda kuhondo. Saka pari kuti iwe sakaonzi baba wako iwo vakatadza kuenda kuhondo kuti vaite war veteran nguva yana Blessed Geza, iwo akutyawo futi. Saka Blessed Geza oita war veteran katu here. Ndo shoko riri kufamba iko zvinezvi. Ndo saka mukono zvigananda zvese zvaakutya kuti hapasisina kumira mushe. Ndo pasituations ari panapa. Regenza tingoonesa kana uchingoona South Africa chinovhurwa FNB business account, gara wabata the education research ana mukoma Owen vanokuitira FNB business account vokurejistira company. Zvinhu zvako zvototanga kutofamba, wakutoisirwa mari, matransaction, international transaction, ma-US machinchi. Ivo zvino zvine kupanika kwakaita vanhu vamwe vanenge vachengeterwa mari zvigananda izvozvo zvinogona kungokusendera mari nemistakes. Kagara wakavhura FNB business account yako uchazotanda kuudza enda unowabata, wotongotanga kutokodikina. Iwe unongoita skillful, wakutongogadzira accommodation, vachitouya vanhu vachimhanya kudaro, wakutombofanira kuvapa pekuti vambogara. Rimwe business opportunity zvekare unokwanisa kusangana naro kana uchinge une ndatokuudza une FNB business account. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Kune vane mabusiness avo zvekare vanoda kunge vachiadvertiserwa, garai mandibata, ndiripo, ndozvete tichitongoita izvozvi. So zvamanje regedzai tisiye makateerera, pane maaudios, pane zvinhu zviri kutaurwa nevanhu iko zvinezvi, zvinhu zviri mumastreets. So teererai zvakanaka muzondiudzawo kuti nyaya iri panacho muri kuionawo sei. Akulendi zviri sei? Pane chatachikumbirawo pa nyaya idzi, akakaitse sort of tiri pastruggle panoda kuonesanwa ma-instructions achiuya nenzira yakafanira. Vakomana ava uyu drone master ari kungoti mukaona madrones eblack mahombe tizai, zvanga zvisiri wise here
kuti ataurire vanhu kuti mukaona drone richibva direction yariri kubva nayo, imi tizai muchienda kwariri kuenda, kana kuti tizai muchienda kwariri kubva nako, because vakangoti tizai, vanhu vanotiza vakananga muvengi. You see, unozviona wewe. Mukangonzi tizai, munotiza pamwe muchitopinda muchitomanyira kusiko. Saka ngavanyatsotipa ma instructions akakwana. Right, chechipiri tanga tichikumbira kuti pamwe takajambiwa nayo ma audio pazvivhitivhiti. Comrade Nyoka Yemabhunu ngaabude achititaurira kuti varume ava unovaziva, because pazvivhitivhiti apari kubuda zvinhu zvakawanda zvimwe zvatisingazivi kuti ndivanani. Vamwe munoonawo vamwe vachimbobuda vachitipa nevamwe vatinotoziva vatinotovimba, asi tinozoona vachibuda vachitipa ma-instructions ari negative. So please tell the nation, aiwa varume ava tinovaziva vemadrones, ivo vemadrones acho ngavaadvisiwe kuti vatipe information yakakwana. Mukaona madrones mahombe achiuya achibva nokurudyi, imi tizai muchienda kuruboshwe, kana achibva nokuruboshwe tizai muchienda kurudyi. Ndokuti vanhu vagoziva kuti vanotiza vachiende, because barra mhanya rinozoitwa apa. Remember, vanhu vanenge vakawanda zvokurevesa, saka vanhu vanotozopedzisira sometimes vatsikirirana vakaita sei, vakakuvadzana, of which vachitsikirana vachikuvadzana vachitizira direction isiri iyo. So we want them to give us full information yokuti kana mukaona zvichinge zvakadai zvichiitika, imi munoita izvi. Madi kule zvakamira sei weekend iri sei ndambotaurawo pana vakuru varuku vanenge vari kurota kuti hanzi eda kufira munanga kwaye hapana vanhu vanopinda mulodi. Demonstration marights edu okudemonstrate ngari kuda kutaurira zvamatuzvika zvavati hanzi kwai hapana vanopinda mulodi. Iye kana ida kuzodemonstrata ngavazoigadzirawo ravo zuva rokudemonstrata, kwete zvava zvada kutaura kuti hanzi kwai hachifaniri kupinda mulodi nekuti ini ndofira munanga kwa. Iye unofira munanga kwa uri anike wewe? Unofunga kuti iwe uri kusapota kuti vanhu vagare musango, vanhu vangani vari kugara kunze kwenyika, but iwe kuti hanzi kwai ini ndofira munanga kwa. Unofira munanga sakuda unofira munanga kwa ronga zuva rako rokuzodemonstrata uri wani iwe? Toti unopinda nani mulodi macho? Ndotota zvokupenga kuti hanzi kwai unofira munanga. Unomfira wauraiwa nani? Ulirombe kuti kamuponza anotaura zvokupenga iwe kuti kwai unofira munanga kwa. Saka tochirega kutaura zvatikuda manyi kuti izi hazvi munanga wachichamuda nekuti iwe uri kumuda. Kana apuwa mari yako ija wakanyarara mumba kwake nomhuri dzake, mhepo dzomutora mari zozvikwama ndozvongoda kutaura zvanokupenga panapo. Newe uri musatanizi kai unosapota zvakapuza kutaura. Ndoda kutaura zvina basa kuda kuti kwai unofira saka mungu pana munhu akanzi anorarama nokusingaperi. Munhu wese anofa shamwari, kwete zvakabvira kutaura zvokupenga. Hapana munhu anozorarama nokusingaperi. Kana watozva achasara kufa, uri imbwa yemunhu, iyo ndiyo tori imbwa yemunhu, futseki yako. Kutotora shidi panapo kuti kwai hapana anopinda mulodi. Uri ani unoti kwai hapana anopinda mulodi? Enda wogara kupurazi kwamunanga ko, moenda kobikira manhanga ikoko. Kwete kutora shidi pano kuti kwai hapana anopinda mulodi. Unoti hapana anopinda mulodi, uri ani iwe? Alichamu ngaro pasi munanga kwa imbwa yemunhu, newe uri tsikidzi yemunhu. Kwete kutora shidi. Kule ndikukumbira kana uno nhamba dzake munhu yemusendera kuti yange aenda ngare kutora zvokupenga pana kuti kwai ini ndichazofira gesa nichamuraya. Uchamuraya kuita sei? Saka gesa akanzi achafera, achafa kana nguva yaMwari, kana nguva yaMwari yakwana. Kwete zvacho zvada kutaura kuti kwai gesa akatadza kundura nichamuraya ini. Indoda kutaura zvokuti chiizira panapa. Hatisi vana vadiki kai. Ita musho kana nguva kana wapuwa mari ija mari yako wakanyarara ikoko. Mari ikoko kaja ndiko kutopedzera nokutanga nokupedzera ikoko. Kana zvati manokula asi madivi. Imbwa yemunhu. Indoda kutaura shidi panapa. Hatisi vana kumba kwenyu kai. Shumba munanga bwauyepa kuti shumba ndiani? Auyepa kuti shumba ndiani munanga wandoti kwai shumba? Kumbira kubvunza vedu we, ndikumbira mubhodhibvunzira Mnangagwa kana mamubata. Mubvunze Mnangagwa kuti poison yaari kuuraya nayo vanhu munyika, yaakapedza maministers, kupedza magenerals, especially magenerals, at least maministers akawanda auraiwa nemaaccident this and that. Tikumbira kubvunza kuti poison yaanayo inonyadzisa kudai yakapedza vanhu, ipoison rudzii? Chii chavanacho mumaoko chiri kupedza vanhu kudai?
tofanira kuziva, Zimbabwe inofanira kuziva kuti ikesi yakaita sei yepoison yerudzi iri kushandiswa naMnangagwa iri kupedza vanhu. So chechipiri tokumbira kubvunza chemical yaakashandisa achipisa comrade Mujubu yakamuti few hours inge yamukremeta kusvika zvaangari, yanga iri chemical yerudzi yaakashandisa. Zvese izvo zvotofanira kuzviziva. Ugevenga hwese wanga uchishandiswa naMnangagwa, tokumbira kuti Mnangagwa wedu weMumbate audze nyika zvitadzo zvake izvozvo before muchiita zvamunoda nayo. Ngatizivei kuti nyika yedu iri kunyadzisa. Makambobvunzwa kupi nyika iri kupedza vanhu nemapoison kudai sezviri kuitika muZimbabwe? We want to know kuti chii chiri kuitika, chii chaiitika. Ipoison rudzi yapedzisa majenerali kudai. Hai, zvinonyadzisa. Zvaari kurambirira muchigaro chii? Zvaasingade kubuda, kungorambira kuba. Ndinhasi vachiba, asi mari yacho zvikwambo zvacho zvakawandisa zvavakatora zvokutoti mari yacho vari kushaya nezvikwambo kani, because mari yacho unotoshaya kuti vari kuiita sei, chii chavari kudya nemari iyoyo. Shuwa iyo mari yacho ikawandisawo ikaita mazisaga nemazisaga inoshandei nayo? Zvinonyadzisa. Aiwa, toda kuziva kuti poison iyoyo yavanongoti munhu aisirwa poison, munhu anzarwe, what is it about? Musati mapedzerana naye, mubatei mumubvunze audze nyika kuti chii chaanga achishandisa kupedza majenerals. Tiri kurwadziwa, tine hama dzedu dzakafa dzikasiya vana vachitambudzika. Zvinorwadza. Vana vatova nherera nekuda kwezimunhu rine maziso akatsuka muroyo wemunhu. Hapana zvaunoita, gara pasi, hapana zvaunoshandira vanhu. Izvozvi vanhu uri kuvabata kumeso, kuzvodai 2 minutes after that ukapiwa nyika yacho 5 years, unotovaona after 5 years wakutovadaidzira machicken in.